Peter zvikuru Sademu kono pamwe chete namai vafundisi vedu pano nemhuri dzenyu tinokuremekedzai. Tinoremekedza vafundisi vasharuka vedu vari pakati pedu nemhuri dzenyu neleadership yedu yese kubvira muconference kurunhu nevachechi pano. Tinokuremekedzai zvikuru pamwe chete nana baba namai komana vasikana vechikoro veESS. Tinokuchingamidzai muzita rababa neremwanakomana neremweya unoyera. Haleluya. Tine rufaro rukuru kunge tiri pano tiri mudunhu muno nhasi uno tiri pachechi inoyi tichinamata pamwe chete nemi. Chinangwa chedu chekuuya pano kuuya kuzonamata nemi kuna chimwe, so takomborerwa kuva chikamu cheworship yanhasi. Zvakadaro hazvingogoni kuti tigare pasi tisina kufara, kuti handizive kuti zvakarongeka sei. Takangotaura kuna DS kuti munotitsvagira kwatinonamata, iwo kwakuti hakuna kumwe kunze kwepaSt Peters. So hawana kuziva kuti takabva kati nechemwoyo ndokwayaenda. Ngei nekuti hatigoni kutaura pamwe chete namai nhoroondo yeupenyu hwedu nemhuri yedu tisina St Peters mukati. Nhoroondo iri stubborn nekuti hagone kuirwisa. Ngeutano tinodaro nekuti takaitwa nature, takakudzwa mune zveupenyu necongregation inoyi, takakudzwa zvebasa professionally necongregation inoyi. Saka rufaro kudzoka pano. Mungati ndiri kunyepa, vakazouya leta munoda kuti muzive kuti ndakawa mufundisi pano ndiine 25 years ndichiri kumani. Wechidiki chamanga musingazive ndechekuti ndakazororera ndiri panapa. Muchato wakanakidza iwoyo. Vanambuya zvinera namwenga, anambuya mutitwa ndinoona, anababa, anambuya zvinera magada ere. Mese ndiri kukuona ere. Vanambuya mainendi apo zvese. Saka muri kuona attachment yacho haimbofi yakabva nekuti ipati yenhoroondo. Uyezve zvakare mukunda wedu wemutanga Rujeko akabarwa tichiri kufudzana necongregation inoyi. Svondo rakapera taicelebrata graduation yake yePhD uye zvaatokuona. Saka hazvigoni kufamba usingatauri St Peters, the vibrant Lord. Ndakadzidzira drivers kudhiraivha ndiri panapa, ndikatora license yekudhiraivha ndiri mufundisi weSt Peters. Chamanga makandama ndechekuti motikari yedu yekutanga yemhuru Datsun Pulsar 148 takaitenga tiri panapa. Saka kana nemiwo hazvikanganiki paizvozvo. Professional mukaenda kuzimuri izvozvizvi munoona one of the lay leaders wemuzimuri anonzi Mai Magada. Mai Magada wanga vari muzukuru wambuya nyama wavo.
ndakambabhatidza panapa ari grade 6 aveida kuzimuri kwanakandiri kufundisa mwari wakangonaka. So professionally takakura tiri paSt. Peter's panapa munoyeuka kuti in terms of stewardship St. Peter's yanga ichikaundwa nanhasi kukaundwa muannual conference ichiri Zimbabwe annual conference nguva yacho ichikaundwa as top sezvo zviri kuitwa nhasi. Munoyeuka kuti mune zveuvhangeri St. Peter's the vibrant role mufundisi yanga isingabviri evangelism. Together takatanga chikamu ichiri section 7 nhasi kwane maseketi 6 asi zvichibva paseketi. And together tichitanga ndiri mufundisi ndazoita DS takatanga Fen Valley seketi nhasi unono. Saka tinoda kuti tifare nekukufarirai nemabasa atakaita. And together takatsvaga nzvimbo inoyi tikaitenga tiri pamwe chete, tikagadzira plani yechechi inoyi tiri pamwe chete, tikatenga kuriwaka tiri pamwe chete. Saka hazvigoni kuti patsanura semhuri neSt. Peter's Divine Law. Ana baba mabvumi wachiri kuzvinzwa. Chamandikomborera nacho, the most valuable gift and present yamandipa ndeyekuti nguva yese ndaimboti ndichifamba nepapa pandaingofamba veikuti wowo yangu nemaofisi achapedzwawo here, achapera rini. Kana paine chipo chikuru chandakashidzwa muvhiziti yangu yekuManicaland kuona maakupedzawo nemaofisi zavo. Mwari wakukomborere wanakoma farai nenguvari mapresident eUMF akudzwa kuti waamachechi. Mwari wakanaka echechi inoyera. Ndaona zvatiri kusimudzira kwese kwese, ndafara kuzviona pano. Tiri kusimudzira kuti chechi inofanira kuva relevant mucommunity yairi, relevant kune vana vadiki diki, kuva relevant kune vechiyuth, kuva relevant kune wati kurei newakurisisa. Saka ndafara ndichiona chechi kwaya yakazara disgangsta yakomborera kuti kwese kwavanoenda vanenge vachiti chechi yedu hatichataura navei damanyama takaona nezuro. So tinotenda nekukudza Mwari. Ndaona tina conference leader wamupana nevabereki vacho ndavaona Samuel vaitichengeta kusakubva ana baba kuinya vainzi mukoma master munguva yacho. Chimwe chatiri kukurudzira ndechevibrant worship, kuti maUnited Methodist kwese kwavari kana taamunguva yemusondo ngawanzwe kuti I've been to worship, kuti ndasangana naMwari muworship. Saka chandifadza muno icombination inobata vari traditional, inobata vari contemporary, iworship inosanganisa zvese zvekuti munhu wese newezera rese
kuona kuosha. Izvozvo ndoda kukukorokotedzai. Tinodaidzira, tinoramba tichikurudzira kuti nhengo yega yega pairi. Kudaira kwangu ndekuti Mwari wakakupai zvipo. Naizvozvo tinoda kuti munhu wese kwaari ngaasununguke kuseenzesa chipo chaakapiwa naMwari ari muchechi make. Nekuti muchechi madhenje wako iwe, muchechi wababa wenyu tese. Naizvozvo waamunomu usati chechi yana baba ningi nana sekuru ningi, ita chechi yangu nekuti ngeyedu tese. Tinokurudzira a nurturing church, church inodzidza, church inodzidzisa. Zvakare tazviona pano, rambai muchienderera mberi muri a learning and a teaching church. Mwari wachitikomborera. Ndozvatinokurudzira nekudaidzira kune machechi enyu ese kuti dai taramba tichidzidza, dai taramba tichidzidzisa, Mwari wachitibatsira. Imi ndinoda kuti mufare, kuti muzive kuti we are part of a very big denomination called the United Methodists. And we are part of this denomination which is growing in leaps and bounds. Zuwa rega rega, nguwa dzese dzese, Mwari wakukomborere, Mwari watitungamirire. Ndafarawo kuti ndiuye nachiponda moyo changu pano. Mwari watikomborere tese. Hallelujah.